Boy Fresh on the track. Hello people, hello everyone, welcome to Zim Reality IT. Zvipana patinobata nyaya dzakasiyana-siyana, patinoita mutactic, patinoita mudziginyira wekungwavha zvinenge zvichiitika, even zvaitika tisipo, but tinongwavha toita ngwafiridzo netsvakidzo yenyaya dzinenge dzichiitika kuti chii chaimboitika, zvakafamba sei, nyaya ndineyo panapa nyaya inosiririsa, nyaya inorwadza kuti ko vakomana vanga vabatwa nei, chii chiri kuitika pavakomana, uyezve chii chakaitika pavakomana pavanga vari kuUK. Ndofunga tese tiri kuziva madhezapfuura kuti vakomana vanga vari kuUK kune maartist akawanda, but pane message dzinenge dzakubva kuudza kuti vakomana vanga vakurara navakadzi vevanhu. Saka sikazoti ndiani chaibodzi kuUK kwakune vanhu vakawanda, papa nelist yangana baba Harare, anati DJ Tamuka, exqmrputiti, nanefuti mumwe baba Macheso, Nox, vanhu vanga vakawanda, confused, timu yanga iri kuwenga yakawanda. So pane post irapo yamuri kuona ndekuti pane murume anga achikumbira kuna jeki kuti zvone vakomana vangu vari kuno kuUK vakanga vakurara navakadzi vedu. Saka hatichatoziva kuti ndiani. Sofamba ndongocheneso vamweni zvemunyati wangu ndimambodhuterere, basi mambodhuterere vakaenda nemudzimai wake. Then Nox akaenda nemukadzi wake, but Nox akangwarisa kuda kutiza. Saka ndonyaya dzekutaura kuti munhu haasi kufara kutaura kuzoti mari dzake dzaidyiwa nevanhu. Ndokuva mumwe yatsoverenga nepost yomusikamhanya-mhanya, hanzi vakomana kwakutospoiwa nemakadhi eshe evarume avo vachitodyiswa mari vachiita sei, vakomana vachinyapura vakadzi vevanhu. We know hedu kuti vakadzi vanonga vari mahuri, but vakomana musatora advantage yekuti muri vazivi celebrities. Saka ndo zviri kuitika izvozvo. Murume uyu haasi kufara, akomplaina akati kuti vakomana vakaya kuUK show vakanga vakunopora vadzimai vedu vachiita sevachiwadya. Saka ndo zvimwe zvinhu zvakanga zvakuitika. Tinenge tichingwavha nyaya dzinenge dzichipisa, toyanadzo panapa kuda kupakurirai mubva madziona, mubva madziziva zvinenge zvichiitika chaizvo nokukasika. Saka guys, whoever musireba ngari kuUK anga kunyopora vakadzi vevanhu, ngazvive zvapera. Hatisi kuda kuzvinzwa futi nyaya idzi dzingakava kekutanga nekekupedzisira, kana ngakava kechi5, asi kabva kaita futi kekupedzisira. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo paChivhitivhiti Health, Chivhitivhiti chisina maside effect, television yamunoona mutakunanzo wenyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe.